Mini Baloyi is spoken. She is not on X please. Zadabina mashoko ari kuda panguva inoi atona Mini Baloyi azobuda pachena akauya akataura chokwadi achiuya achikaundarakta Zvigananda panguva inoi zviri kuzama snitcha pamwe chete tarnisha the image yaMini Baloyi. They've demoted ye from the MID and panguva inoi vakuda kuuya vachisvibisa zita rake paX. Don't subscribe or like it on the bell icon. Mini Baloyi anouya paFacebook yendo yake yamuri kuona iyo iri verified. Obudanyira achiti beware of a number of social media accounts being created on X, Facebook and Instagram to tarnish my image, such as this one and more. I don't comment on political issues because my job doesn't allow me to do so. I don't insult people on social media because Ubuntu Wami doesn't allow me to. Furthermore, I only use verified accounts. Tomashu arikuda panguva inoi atukona bini arikuya achiuchidza vese vagamunyika yeZimbabwe achiti chanjerai Zvigananda zviri kuuya panguva inoi zvichida kukanganisa zita rake. Panguva inoi achibuda achiti I use my verified accounts. SM accounts ari kufomiwa on X achitaura mashoko ari kutaura pamusoro paMini Baloyi. Those accounts ndeemanyepo and stay warned. Musabvuma kutira zvinenge zvichitaurwa kana mashoko aangauya achitaura pamusoro pake kana mamwe madecisions aangaita. Madevelopments ari kubuda panguva ino muri Zimbabwe anonyatso kubuda panguva ino kuti aiwa Mini Baloyi and the VP vari panguva yakaoma. They are being attacked left, right and center. Zvigananda zvisi kumira panguva ino yataona kuti ZANU-PF has taken a move yekuti anyone ari kuenda against the constitutional amendment bill must be fired. Pinda comment section medu za fundo pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like